Ininiwo as a man ndakagamuchira kuti ini handichakwanisi kupa munhu mukadzi pamuviri. Dambudziko rangu rakatanga ndichiri kukura, nguva iya yekuti sevakomana tainge tave kutanga tundebvu. Ini handina kumbogara ndamera ndebvu. Iko zvino ndatova ne44 years, but handimeri ndebvu. So nguva yandakazochata, ndainge ndatove kususpekta kuti handichakwanisi kupa mukadzi pamuviri. Ini nemukadzi wangu patakabva kuhoneymoon, takaita 1.5 years pasina mwana. Kusvika hama dzava kukomplaina. Mudzimai wangu ndipo paakazoti ndava nepamuviri. But kana ndikaverenga mazuva akabatira mimba iyi, ini pamba ndaiva ndisipo. Ndiri munhu anoshanda nemutsemo, saka pane nguva yandaimboshandira kubhodha. Saka I verified kuti zveshuwa mwana uyu haasi wangu. Saka now all in all, vana varipo izvezvi vatatu, but I know kuti hapana mwana wangu pavana ava. After ndachata, ndakaenda kumadoctors muchivande mudzimai asingazvizivi. Doctor vakakonfirma kuti ndine low sperm count. Vakati kuita kwangu mwana will be 1 in a million, but ndakagamuchira zvandiri. I just need an ear to talk to. Nekuti as strong as I am, dzimwe nguva zvinondiremera. The kids are growing and I love them. But deep down I know kuti handisi baba vavo. Mukadzi wangu tries kuacta as if vana ndevangu, but I know kuti havasi. Chinondibata pamwoyo ndechekuti ko vana ava akaita nani, uye munhu akamupa vana ndiani. Ndipewo maideas kuti ndoita sei, because at times I want to ask her, but ndinobva ndabitirirwa nehasha, and I just pretend to be happy ndobva ndambobuda mumba to refresh. Please ndibatsirewo hama dzangu kuti ndoitawo sei.